Right, tinokuchingamidzai kumaruva kuwedza district. Tiri kuMashonaland East province, kumabudiro kwezuva. Tiri kuno tiri kushanda, taane nguva yakati tichishanda nevanhu vagari vekumaruva ekuno kuwedza, tiri nechirongwa chatiri kudaidza kuti social mobility and sustainability kumaruva. Chive chinoreva kuti kuwandutsa upfumi muvagari vekumaruva, right. Tiri kupedza nzara kumamisha, nekuti vawane cheuviri chekuti vakwanise kubhadhara maschool fees, vakwanise kuenda kuchipatara, vakwanise kutengawo zvavanoda nemadreams avanenge vainawo, zvishuwo zvavo kunyanya. So tiri kuona kuti tine zvatati tagonawo zvishoma zvatiri kugona. Tiri kurima makuona makabheji aya, tovatarisira kuti maybe in 3 months time anenge atoita mature. So dambudziko ratiri kuwana kunoku ndere kushaya vanotenga nemarket. Tine avanotiyo pachingezi oversupply yefood. Tiri kurima zvakawandisa zvekuti panozoshaya anotenga zvichizotsakatika. Ndo dambudziko redu, tiri kurima zvakawandisa, right. Surplus, inonzi surplus saka pachingezi. So zvinenge zvakanaka kuti zvizvarwa zveZimbabwe zvoti gore rino tombosapotawo varimi vekumamisha vekumaruzevha. Kabheji randaona iro ndingadawo kutengawo 1 ton, ndipewo mahedzi anosvika chakati, ndipewo chakati tiarenje pachine mwedzi 3 zvisaita zvamachuwa. Tengai zvika achiri muvhu, vana veZimbabwe tisumudzirane kuti aiwa gore rino dai so muchato wangu wandoda kuzoita gore rakati, vana imi nditengerewo makabheji, ndoda makabheji akati zvakati. Ngatitange takadaro tichisumudzirana. Toona tichienda mberi zvino nyika yeZimbabwe zvairi kusumuka. Tiri kurwa hondo dzakasimba kumaruva. Hatisati tasvika hedu pachinhano chekuti tisvike patiri kuda, asi patagona ipapo ngatimbotenda. Chashayikwa rutsigiro kuvana veZimbabwe. Rutsigiro gore negore tane makore 3 tichirasa chikafu nekunge chawandisa, chashaya anotenga. Saka tamune migore kuti tiri kukurudzirawo kuti tisangorambe tiri kurasa chikafu nekuti tashaya anotitengera. Mungoti aiwa tariona simba renyu, todawo kukutengera zvichiri muvhu imomo, toda mahedzi anoti ngana, tobva tata sei zvofamba zvakadaro. Aiwa ndotenda. Zita rangu nonzi Taku, ndiri kumaruva Hwedza, kuvanoti kuMashonaland East province. Ndatenda, ivai nenguva yakanaka.